Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tichifarani kuziva mukati mekurarama kwenyu makafamba ichi mukati mematari. Chero kana kumapostori ese matari. Ya chokwadi ndachinamata munodza sekuru munoti hongu kana kwete. Pane zvamunoziva munoti hongu, pane zvamusingazivi munotiwo kwete. Asi mukana wokuzobvunza nekutsanangura muchaupiwa kana matari apera. Atinotenda. Zvinotenda. Ndakambofamba mukati mematari. Hongu sekuru. Mafamba mukati mematari kune akakuudza ichi kuti unishavire uvhimi. Ichokwadi ndakaudzwa. Hongu. Waudzwa kuti iwe unishavire uvhimi wakaitei naro? Hapana. Hapana. Wapedza ipapo mukati metsinza ipapo mune mupatso urimo mukati memushayo kwako. Mune kakupatsanurana, hapana kubatana. Ichokwadi. Zvapedza ipapo une mutemo wekudenha vakuru kuti ndo vari kushereketa. Hanzi munonongedza vanhu vakuru muchivaudza mashoko ekuti ine ndimuri kushereketa. Hongu kwete. Anopa ndinofamba hongu. Itai hongu. Hongu sekuru. Zvapera ipapo mwanangu mukati memusha wako mune vakuru vemukati memusha wako wana soro jena vanoshereketa vasingati chakanaka mukati mekurarama kwako. Ichokwadi. Chaunoita chese chinoparira, hakuna chinoendeka, hapana chinobatika. Ichokwadi. Nyange ukavimbiswa nemunhu chinhu haagoni kuchizadzisa. Uyezve mukati memusha wako mapera kufa vanhu zvisinganzwisisiki. Ichokwadi. Vanhu vapera kupara, vanakomana nevanasikana havagoni kuvaka misha yavo inoita chingari. Havakwanise kurarama imba iyoyo kusvika vachembera varimo. Izvozvi munotori hongu kwete. Uyezve iko zvino kutaura kwandiri kuita mumusha mako mutori nerinda nyoro chairo chairo zvemanje manje. Kune ufiwa hwakaitwa izvozvi pasina mazuva. Ipapo handisati. Rinoganda gore kana mazuva Ringira mashoma. Handisati mafira anoita vanhu mumusha mako wobva waringira kuti mutsorodo wenyaya dzacho dziri kuendepi. Dzinza kana richitaurwa rinenge rakakura. Vamwe munogara kure nekure, vamwe mune muri padyo nepadyo. Ichokwadi. Ipapo. Ipapo mungamisa misha iyi. Wakatopara. Musha mako iwewe chero zuva nezuva chero vakarara unotongorota munhu achiwata newe. Ichokwadi. Apa uri munhu wemurume. Ichokwadi. Munhu achikushandisa zuva nezuva. Ichokwadi. Wakambozvitenderawo kuzvibvunzawo kuti chii ichocho. Wakambozvifambirawo here kuti munhu kuti chii chiri kuitika pandiri kuti ndinourara nemukadzi wandisingazivi. Ndakambobatsirwa hangu kumapostori asi Ndeudza kuchedzo mwanangu dzekuti ukasagara nemunhu wemukadzi mwanangu izvuzvo ichokwadi. idambudziko Ichokwadi. rokutambura iko. Kwete Masango ako matema, hapana sango raunofamba rinonzi akachena. Ichokwadi. Matema mubvunzo. Kana mune mibvunzo kana kutsanangura, asi zvisi zvataurwa nachangamiri vane zvipedza, asi zvavasina kutaura zvavasirira pamibvunzo yenyu bvunzai. Kana mune zvichemo chemai. Ini kuchema kwangu kuuya kwandaita kutochema kukatanurwa. Izvo zvinondinanaira zvandinonzwa zvakarembera mumakumbo. Ndinorumwa nezvitoita zvimbeva nekufambiwa fambiwa. Umu munoita sekuti mune zvimwe zvinofamba umu. Dzimwe nguva trauzi ndototadza kuripfeka. Nemudumbu ndinohwa zvinhu zvinondibaya baya mudumbu. Mumusoro umu mune zvinhu zvinondiruma nekutsikirirwa.
saka ndatouyawo kuti ndizochema kukata nhova. Pamasvika pano kusvika izvozvi muri kunzwa sei? Kubva masvika pano kusvika izvozvi muri kunzwa sei? Pane zvamamutaura zvimutsanangura izvi. Ndizvozvo hapana. Zviri kungoitika here izvozvi? Kungoitika. Izvozvi muri kuzvinzwa here? Hongu izvozvi ndiri kuva kuti zhiri muviri wese so. Semazuva ese? Mazuva ese maitiro azvo zviri kusiyana. Nekuti pandapinda munomu ndiri kungova kuti zhiriri. Mazuva ese maitiro azvo zvinoti kubva apa pamapendekete kudai musoro ndinova chinhu chinondibata chakabata so asi unochiwa chichiita kuti chakabata nemusoro kudai. Kozoti kunoku ndinowa mhepo inobva kumakumbo ichiuya. Imwe kana ndichifamba ndinodhonziwa kutasi kundoda kuwisigwa pasi iri divi. Asi inenge yakabata muviri wese so. Uku ndinoruma kumakumbo. Ndinoruma ndowa kuruma sezvimbeva kana zvimasvosvo. Asi nguva dzeusiku ndinowa zvinhu izvozvo zvinodai so. Zvinodai kutasi kuti zviri kuita kutsvaka makumbo asi zvirimo uchizviwa zvichifamba. Unoda kuti nhasi zviperi? Hanzi moda here kuti nhasi zvigume? Chokwadi sekuru ndingatende nekuti zvakaoma. Nekuti kana ndikatsanangurira vanhu vamwe vanofunga kuti munhu anonyepa zvinhu zvakadai zvingaitika. Dzimwe nguva ndichifamba ndinogona kupindwa mumuromo ndova kuti pane chinhu chapinda mumuromo. Changamire vanozvinzwisisa zvezvo. Ndataure shumba. Chapinda mumuromo chinhu chiya ndova mazara furo. Saka kumasoro vakatombonditi mune asima kana kuti mune chigwere chemuchifuva. Ndikati aiwa ndinotova chinhu chinopinda muromo chapinda muromo ndova mazara furo. Ndobva ndaenda kuchipatara ndikanotorwa nhekerere mafuro aya hapana kana chigwere chakabata. Asi ndotova chinhu chipinda. Asi ndikaudza vanhu vanoramba kuti hakuna chinhu chingapinde munhu. Ndinozvitenda. Changamire vari kuzvinzwisisa ndevanozvibvuma. Ende ndichakuramba. Mukadzi aripi? Mukadzi akaenda nekuda kweurwere hunoti wave ne3 years wauya nesimba urwere uhwu. Waane simba nekuti wanga usingachakwanisi kubata naye. Ichokwadi. Uri kupanzwa? Ichokwadi. Ndine ndichitozeka zvangu nekuti iwe unenge uchisara kutsanangura ini ndatova mberi. Handinotenda. Ini ndatova mberi zvangu. Iwe unenge uri kumashiro chiti pano musana mudumbu asi ndinenge ndiri kumberi kwako. Zvamanondedzera ndaanzwa kuti muri mberi. Uchapona. Ndingatenda. Hakuna chisingaperi. Pari zvinhu zvako izvi ndezviri kumushama kwizvi. Uri kupanzwa? Ichokwadi. Ndezviri mudzinzarani rako. Ichokwadi. Baba naamai vari kupa ndisuwaona pano padzimba varipi? Vakashaya. Mai vakasiyana nababa ndiri duku ndokurerwa natete hazvanzi yababa. Saka ndabvunza kuti handisi kuvaona. Ichokwadi. Muno mudzimba varipi? Vakashaya. Zvakanaka mwanangu, hapana chakaipa. Uchabatsirwa nenzira yekuti upone. Haubve pano usati waponeswa dambudziko rako. Nhasi ndoda kuti urare uchinge waziva kuti upenyu hwangu hwakuendepi. Ndinotenda. Chii chiri pandiri, chii chasara. Wazvinzwa? Nhasi kuite mangwana. Ndo chishuviro changu. Hamene chako chinoti? Chishuviro changu ndechekuti kunonzi ari kushereketa, ari kundirwisa wazvo. Une mhiko yerufu pandiri. Saka ndinotongochemawo kuti siyana nazvo mwanangu. Ende mombe hadzifudzwi nemazita. chokwadi. Iwe chako ndangokurapa basi. Pandisiyai munongedzera vanhu.
tizoona kuti zviri kutaurwa izvi zvinoitika kunani, tichaona kuchavira zvimbo zvinoiri kuchema kubvunza kwangu zvandinonzi ndakaposiwa wanzi mushonga wakaregiswa mudumbu chero ukarutsiswa hanzi mushonga unoramba uchingotenderera urimo nyora zvekumusana nemushiuno nekumakumbo. Ivo wacho vakakuudza izvo vakadii kubvisa? Ndinongonzwa vachitaura kumasoweko. Vakadii kubvisa? Saka maingei vakadii kubvisa ndo kumasoweko wacho kumutaureko vakadii kubvisa? Hanzi zvakanzi hazviperi, saka maingei mudare muno zvainga kuti zvizopedzwa ya kuti zvamakaudzwa zvekunzi hazviperi handisi Unondogutsinga. kuna zvakadaro Hazviperi zvinhu izvozvo ndosandati hawindi ndambotamba nevese nekuti imi mukaisa pfungwa yekuti kumasowe ndakapiwa tsanangudzo dzekunzi hazviperi hamushandise mushonga nekuti mune muchiti nekuti ndakanzi hazviperi saka pfungwa yayo ngaiti sei ngaibve muna kuzobatsirwa. Hakuna chirwere kana tsanangudzo dzemweya mutsvene chaidze dzingati dambudziko ravo inaro hariperi. Dai vakataura vega kuti isusu kumasowe hatirikwanise chimbotsvagaiwo kune vamwe sidano ramakataura imi kuti zvemasowe zvemadzibaba regai ndimbomira regai ndimboenda kuchivanhu. Handiti makazoona mega imi kuti vanhu havakundikana nedambudziko riri pandiri ranga risingaperi. Saka tsanangudzo idzo dzekuko kaya mbodzisai parutivi munomu. Tsanangudzo dzasekuru dzati dambudziko rako ndoda kuripedza. Hanzi zvakataura saka zvitsanangudzo zvokuti haripere zvayo hatida handitika pakanaka madzibaba. Zimnewsbeat TV. Zvinhu zvinonzi zviri pandiri kana kuti zvinhu zvinonditevera zvisudurudzwe kana kuti ndisunungurwewo paurwere huri pandiri. Asi urwere huri pandiri hausi hwekuti unohuona nemeso. Vamwe vakatondoona nchifamba vanototi uri right, asi vanondiziva chaipo chaipo ndovanoona kuti hausiwo utano wake. Ndo vanozobvunza kuti kuchii ndobva ndataura kuti ndonzwa zvakati zvikati. Asi ndikasvika pamuprofita kana nemunhu anonzi sekuru anoona pamweya ndiye anotsanangura manje kuti uyu munhu murwere mukuru. Toda kudzosai kumashure isati asvika paurwere. Makakura sei? Makakura mine urwere uyu? Kwete zvave nemakore 3 zvatanga. Saka ndiri kubatsirwa ndingati kumasowe vanga vanditi zvinopera, asi chinhu chachoda kundikurira musoro, kuremerwa, kugarwa, kurumwa. Saka ndakati kuzoenda uko hauzozimu kuna kuzondorasika njere, rega ndirambe ndichifamba. Ndingati ndakapuwa pfungwa naumwe kuti aiwa rambai muchifamba munoona. Ndakundotendeka kuti taurisei. Toda kuenda pakutanga kwazvo. Ndazoti kuti zvali 3 years. Zvakatanga ndiri mumba, ndakafuridzirwa mhepo kumakumbo nekumeso nechinhu chandisingaoni, ndigere mumba ndichitodya chibage. Saka zvakandinetsa handina kuzvinzwisisa kuti chii. Saka kuti mudzimai ndimuudze chinhu chakandiomera ndechekuti ndomuudza kuti chinhu chandifuridzira chii plus kuti azvinzwisise zvinhu zvinonetsa. Saka ndakangobva ndangonyarara ndobva ndarara. Asi mangwana ndakamuka mangu muri kurema, makumbo ari kurema, nekungonzwa kuti ndonzwa sokuti pane zvimwe zvinhu zvinondifamba asi zvisinganyatsonzwiki pakutanga kwazvo. Zvakazoti nekugara kwemazuva ndo pakuti ndakatanga kunzwa kunowa kunobuda. Panchoita sekuti chinozvongonyoka, panchoita sekuti choti asi hauchioni, asi unonzwa chete. Pane chinhu chiri kufamba. Chiro pakurumwa pacho naipapo hauzvioni, asi unonzwa kuti pane chinhu chiri kundiruma. Mudumbu ndaita sekuti ndinobayiwa so, zoti ndinokwira chiti chibaya. Zvakazopera pandakauya kuchitumbisa, vainditira miteuro nezvimwe zvavaindiitawo, zvakazoita sekuti zvakati ganokei. Kwozoti chinhu chinondinetsa pandiri inyaya yekuti patanga urwere uhu pane furo, asi furo iroro hariperi. Ndandisingamboriiti ndisati ndarwara. Saka
kuri kunzi furo iri ifuro rezvinhu izvozvo asi vanotaura vanoti mudzinza mune munhu wakanoromba ikanzi akushandisei saka ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho asi iko zvino zvindiri kunyanya kunetsa kana ndichifamba nditi handimuona iri rutivi wokwaraiti toita sekuti pane chinhu zvinoda kundidhonza kudai so ndichifamba kuda kundikuisira basi nenge wakudhonziwa so kuisirwa basi nekuti kana ndakagara kana kuti ndakarara mumakumbo unenge uchindipa zvinhu zvechifamba dzimongono wakurumwa kana kubayiwa muchiuno umu ndainzwa kuita sekunanzviwa chimwe chese zvimwe zvachona pandakauya zvakaita sekuti pichana saka kumusana uku unonzwa zvinhu zvinodai so sezvinokwira zvimwe zvoita sekuti zvakarembera vamwe ndwai kuberekeswa handizivi seurwere usingaoneka saka zvinoruma izvi inini sekunzwa kwenyu vamwe matambudziko aya vanoti ndinonzwa semasvosve vamwe vanoti ndinonzwa sekurumwa nenyoka ini kana kuri kumakumbo kwao ndinonzwa sokuti tumbeva kana kuti masvosve nekuti zvinoruma zvirwadza dzimwe nguva zvoita sezvinobaya so saka haunzwisisi uchireketwa hwacho kuti uzvinzwisisa zvokuti dai kuri kunzi Mwari haana kunge ari pandiri otherwise ndingadai ndichipenga because hauzvinzwisisi zvochiitika hauzvinzwisisi dzimwe nguva unogona kuti wakagara unonzwa chinhu chapinda mumuromo wamazara mafuro asiwo wanga usina mafuro aya saka mafuro aya anobuda nguva ipi chero anytime zvinongoitika chero anytime zvinozongoti kana unotongozonzwa kuti kumuromo mangu mave nemafuro kumafuro abvepi asi ndandisina chi noona rwa kupedza kukwesha mukanwa izvezvi handitika tsvina yese iri mukanwa yabuda kuti mukanwa macheni asi unozonzwa kuti muromo mangu maita sekuti munosvota kwechii handimaona kana kungonzwa uchipindwa zvichifamba zvichipinda uzonzwa dzimwe nguva kukoshora kuratidza kuti chinhu chotopinda mudumbu handiti maona saka chine chipinda mudumbu unonzwa iri kuti chichakada kuita sechakati hapana asi unongonzwa chete kuti pane chinhu chandipinda because paunonokoshora paya unogona kunzwa mhepo kuti pane chinhu choita sei chinofamba nekuti kurira kuratidza kuti mudumbu mune zvinhu zvirimo unohwa kurira kuti nguva dzakawanda unotongonzwa kuti mune zvinhu zvirimo ndira kuenda ndorama chikudzorera zvakare mashure nazomusanangura dambudziko kuti matambudziko amusangana nawo nadzokufamba nezvinhu kurumaruma kuita sezvinhu zvinovarova godzi pane pamakambosvika pakuti ikani moenda kuona chiremba ndofunga toziva kuti kune vanhu vane matambudziko kuti vanorira mudumbu kurira mudumbu toona kuti zviriko chirwere chiriko makamboenderi kuzvipatara kuti munonzwisisa kuti chingava chii chirikuitika kuzvipatara pandakambonzi ndiinde ndakanzi ndaimutaiswa kufuro kuti aisi asima iri ndobva ndainda ndobva ndanochekwa vakataiwa isasima vakati munowasei vakabva vatondibvunza ndikamba ndavarondedzera vanza imi nyaya yenyu inotoda kutoti muwane vanhu vanagodobori vanoziva nokuti chero tikakupai mapiritsi hapana chirwere chamunacho imi zvamunonzwa izvozvo ndo zvinogona kunge zviri kutokuisai mafuro iyani nekuti vakandicheka vakati hapana nokuti ndakaenda ndikanotogwa furo riya ndikarisiya ndobva kwanzi mudzoke mangwana ndikapuwa mari dzavo dzokwanzi hapana chiri chero mapiritsi chero chiri hapana chavakandipa ndobva kwanzi dzokera ipo saka kumasowe ndaiti ndikapuwa muteo unoriona richibuda dzimwe nguva ribudi dzimwe nguva robuda chinodzvisa pane here chamunoti mukadya ndoparinovhara handika especially pandaipuwa muteuro ndichiri kunyanya kuenda kumasowe ndisati ndatambudzika nemusoro kutaura kwandaita kuzi pandakazotambudzika nemusoro ndo pandakazonzi aiwa naurwai kuti iperi inotoda kutoti muwane munhu anokubvisai nekuti mune chinhu chamakaiswa ivi chinhu ichi ndo chinouya nezvinhu zvamunonzwa zvichidi
kufamba saka mukasafamba kana mukasashinga munogona kuzorarama muri munhu anogona kuzorasika njere mberi kuti chinhu ichocho choita sekuti chinokushandisai ndo mamiriro akaita nazvanditsanangura kuti kumasoro ndaunzwisisa chitendero chenini mamagara muchienda kumasoro here kana kuti makatozoendeswa nedambudziko? Hai, kunamata hangu ndakakura ndichinamata kuroma saka nokufamba nokuudzwa zvaunenge uchiudzwa tsanangu pauzotrika ichidi titendeuke kutendeuka nomatotendeuka kumasoro nekupanda tanga kunamata asi urwere hwawatowapo kuti kwakanzikana imi mukasanamata nenyaya yekuti ava vakanoromba vane mhiko dzavakaisa pamunhu ndi muchakurirwa ndi muchawira pasi saka zvoda kuti munamate kana kuti munge muine munhu anoziva kupisa zvinhu izvozvo nokuti kana muchinamata zvinhu zviya zviwane simba rake rakawanda. Takatarisa tsanangudzo kumasoro vakunyatsoudza here kuti chamakakanganisa kana kuti chamakasharirwa kana kuti kusarudzirwa mukati mevamwe vana mukati medzimwe mhuri kuti imimi ndimi mushandiswe nemweya yevanhu vakaromba ava chingavachii? Vanotaura vakataura chokwadi havana kumbovanza vakati nhaurwa yakakanganisika ndeyekuti imimi pakashaya baba venyu munhu amakasara naye fangwa kukurondedzera imamiriro akaita zviri pamuri imi pamuri mune mudzimu saka mudzimu ndo wakashereketerwa ndo wamakaisigwa chikwambo ichechikadzi saka zvadaro iko zvino kana mukati munamate echiprofita chogona kuda kuuya and for sure kana ndiri kumasuwa ndogona kuratidzwapo neapo but unenge uchingonzwa kuti wakaremerwa wakagarwa dzimwe nguva chiro zvawaratidzwa zvinacho kuti utaure hautombotauri zvaunenge uchinzwa nezvaunenge waratidzwa zvinogona kudzosera sure kuti maichiro ndikapa munhu tsanangudzo but nezvandiri kunzwa izvi kana kuti ndaona zvakati unobva ngonyarara zvakuita sekuti futiwo unoita sekuti zvamwari uri kuzviregerera but unenge uchinyatsoona kuti urwere uri pandiri wakaoma ndio mamiriro nawaira zvakaita. Nazomutsanangura kuti pane pavanokuti mune mudzimu makamboenda here kuvakuru vedzinza nazomuchite munguro kuZambia asi munyika muno mane dzimwe hama kana kuti mune dzimwe hama dzenyu? Hama dzose ndiri kudziudza hapana ari kuda kuti aitese anofamba neni saka ndosaka ndakazonzi nevamwe aiwa nyaya iripo apa zvakutoda impa chenyu nokuti hama dzakaziva kare chipo chiri pamuri saka ivo ndo vari kukonzera izvi saka vachikonzera izvi imimi mukatovaudza muri kutokutidzira muto nokuti vanenge vachitoona kuti zvinhu zvavo kana tikadai hazvichafambi sekuti ivo vakanzi aiwa imi chidai ndokuti muwane kumushandisa ndo pane nhaurwa yekuti munguva ndorota ndichirara nevakadzi saka kwai kubirwa urume saka zviri kukonzerwa nevava vedzinza vacho. Ndazokutsanangura nhau nechekuita nekurara nemadzimai kuhope munomaziva here chinoitika panhaurwa iyi chinondinetsa ndechekuti inini ndogona kusangana nemunhu wechikadzi handiti toita nyaya iyeye munhu wasangana naye ndo fesi inozouya saka dzimwe nguva unogona kuti pamwe pacho unogona kutoita uchitofunga kuti ndangariro kuhope kana kuti kurota semunhu wanga wachimbotaura naye paunongozongomukaona hapana munhu oona kuti mundo zvatozoitika asi mukutanga semunhu anga asingazivi ndaingoona sezviri nomau saka pandakazokudzwa kuti muri kushandiswa chikwambo chechikadzi ndopa ndakazotangirawo kuziva kutiwo dzimwe nguva ndogona kuti zvikaitika ndogona kumuka ndonamata. Saka pamukufamba vari kududza here kuti munhu tinataura nemazita murume here mukadzi here ane ushereketwa kana kuti ubatwa-batwa? Vakataura vakati vanhu vaviri akanorombera mudzimu kuzouya kune ari kubatsirana naye pakushereketa vanhu vaviri mukati medzinza vakataura avo havasi kuvanza and for sure kana
ndichibatsirwa vanoda kutomboita sekuti vanoda kufona wakadi yako yechichi saka vanobatsira vanotaura kuti aiwa zvinhu zvavo kana zvisingachaiti ndopavanoita sekuti vanenge vachida kutsvaka asi vanenge vane kutaura kwavanenge vachida kuita kuti dai wambouya tadai ivo vasingazivi kuti wakadi wakazviziva kuti ndo vari kuzviita saka ivo pavanoendawo pavanotora mishonga yavo vanenge vanza chimudanai tueti uraya nekuti ivo vari kunzi vakanzi urayai kana mauraya pazvinhu zvokumwa ropa ndopa zvinotanga kufamba zvakanaka saka semunhu anenge achifambawo unenge uchiudzwa chinhu nechinhu unogara wakachenjera muchikura semwana ndizoti pamunenge muchikura zvimwe zvacho munogona kukangamwa nekuda kwezera asi munotoziva kuti aiwa patakakura mbuya vedu vangava tete vangava sekuru ndivo vakanga vaine mudzimu wedzinza imi mudzimu wenyu wazogara pamwana muri mwana wemwanakomana umo mukati memusha ndiri mwana wemwanakomana kuri kubva zvinhu ndingati vanin'ina vavo ndokuri kubva zvinhu izvi baba vangu vanin'ina vavo vamunin'ini hazvadzi asi muchikura maitombonzwa here zvinhu chekuita munhau dzemudzimba hapana chandaiziva asi ndakazorangarira ndaudzwa nomwe muprofita achinditaurira akati imimi hapana here pamakambodiriswa mbudzi doro ikazunza ndikati chokwadi panzi papo ndo pakafira nhaurwa dzenyu vaida kuona kuti mudzimu uri papi vakabva vatoziva ndopa vakatanga kufamba tisana kureba zvakafamba sei anga ari magadziro ndandiri grade 5 magadziro ababa vangu zvakaitika vabereki vakashaya handina vabereki saka vakasara vacho ndo vandiri kuti kana ndikavataurira inini havadi ndingati ndinoita sekuti ndinoitana naye iwani asi wani wacho naukamuudza unonyatsoona kuti adi kusununguka nekuti dzimwe nguva ndogona kunzi nemunhu kuti ndikubatsire ndandichida munhu wani muri iwo ukavaudza vanhu vavangotsika-tsika saka vanondiudzawo nevanondibatsira vakati ai fambai imafamba zvinhu zvakadaro mukawana munhu ane rudo rwokubatsirai anokubatsirai zvikafamba zvakanaka zvafamba zvakanaka inozviraramira upenyu hwenyu uye hapana wamunofanirwa kumuudza kuti mapora kana kuti madimo zvinyararira sokuti ivo sei vachizoramba asi kana iri mari vachida kuigamuchira kuti kana mukashanda mari vanoda kuigamuchira asi nhasi marwara kuti vachikufamba inemi vachinzwa kuti chii sei vachiramba pane nyaya inenge iri secret inenge iripo saka vamwe vanoti ivo vari utatu hwavo vanondigara matare vari vatatu asi ava nokuda kwokuti ava ndo vakandichengeta vanozopedzisira vaona kuti osei vachiti tidai sei tichitida vomboita sekuti vanobuda mune vaya vari kushereketa saka haunyatsonzwisisi nyaya dzachona moziva kuti nyaya dzekuti unopuwa nevanhu vemweya dzinonetsa dzaunderstand asi unongozoona nezvine zvichiitika kuti inyaya yandakataurirwa ndechokwadi ndazvamisanangura muchiti mune mudzimai kufunga izvi zvitara kuno makatonisiya kukwekwe handiti mudzimai akatozoenda nedambudziko rekurwara nekuti ndingati pakutanga kwegore rapera museri pazvakatanga akamboshinga rechi2 ndo paakaita upombwe saka aita upombwe inini ndanga ndisina kuti ndomuramba semunhu aiziva kuti anorwara inini ndiri kurwara nyaya ikazotika ndekuti ndakaenda naye kuvabereki vake nchivanowanondedzera ndandisipo asi ndawana mukadzi zvakadai zvandabata pafoni iye kwakutanga kuchema paya kwakuchema wabva wamubvunza ndizvo here
ana kuramba nekuti foni ndandatoitora ndandakachengeta ndichitira kuti vagoona vabereki vacho ndavaratidza mameseji aya nechikomba chacho ndobva iye paakachema ngati nandichadi saka ini ndakangozvigamuchira ndikati hazvina mhosva because indandaenda naye kuvabereki vake ndichiti agadziriswe kuti tikugara zvakanaka but iye kana azvisarudzira sezvo iri ari yakazviita hazvikwanisiki kuti ndimanikidze asi ndine mwana umwe chete mwana wacho ndogona kukuratidzai akura zvakadini kari nani zvakunonga kave kuma 2 years kokuko ndakazomupa muzukuru nekuti muzukuru anozivawo dambudziko racho ziva kune madzimai mazhinji ekuti kana zvinhu zvaoma ndivanenge mune muchitaura kapai taiwa munhu amune murugare change tiri tose nazva muchitibva pakatanga dambudziko akamboshinga akashinga akazonoti chokwadi handidi kutaura nemi nekuti urwere huri pandiri ukaona mukadzi anokwanisa kugara nemurume ane urwere hwakadaro ingatongomuti 100% anenge akashinga asi sezvunhu runga zvakazowa iye akazoona kuti hazvinhu zviri kuramba zvichienderera mberi saka maybe nguva naye pane pasina unenge uchinyanya kufamba uchibatsirwa uchididi saka mukufambawo vakadzi vanosangana nezvakawanda handidi maona kunyange murume uri mutano vakadzi pavanofamba dzimwe nzisisi saka ndakatongozvigamuchira paakati achadi papo handina ku ndounyazozvisaipa paakati achadi kwama dzake chinangwa kana kuti chikonzero chaipa urwere hwenyu here kana kuti ndezvekuti semunhu abatwa zvanga zviri zvokungoti semunhu abatwa sokuti iye mupfungwa dzake haana kuziva kuti inini chandaendera naye kuvabereki vake chii akuda akafunga kuti pamwe ndatoenda kunomupereka kana kuti chii saka munhu akangoti rega nditangire murume wangu sezvo pamwe yakafunga kuti pamwe inchati mukadzi handichadi ndimona saka iye paangobvunzwa kaba tine mwana ndichadi handichadi handimaona kose murume vangaenda kunongo kuti zvikezi makati kuti aiwa ndandangoya kuti timbo zvaizoita nekuti akaita dambudziko rinobvisa munhu pamba ndiye saka mukadzi achirambigwa upombo asi nokuda kweurwere huri pandiri ndakanga ndakazvipira kuti aiwa kana kuri kuti anombopiwa imwe chance nekuti hauzizvoita mwari mberi unogona kuzonzi baba vaya vaiti vanofambiwa nezvinhu baba vaya vaiti vanorwa nezvinhu zviya zvakazowana munhu akazvibvisa kana kuti akazvigadzirisa hauzozivi zvinoitika mberi saka ndaitodawo kuti zvigadziriswe asi semunhu iye akazvipira ndakangozvipirawo ndakazvigamuchira zvakadaro kuti aiwa zvina mhosva saka mwana ndimunaye akasara kwamuri ane mwana watete ndendakapa musuku ndiyakugara naye asi vanomboere mwana vachimboona kana kufonawo kuti akadii mwana vakatombofona vachiti vanoda kudzoka vafona ndingati vakafonera mandinogara navo vakauya kumba tikavaona saka vauya ndakavapa maprocedures kuti sekuinda kwamakaita mukata muchadi munouya nehama dzenyu dzamakaramba muchiita muchadi mozonotorwa ropa matorwa ropa mozoya togara pasi totaura nyaya yacho ndo pavakangoti orit nekuvavaenda vana kuzodzoka papoita nhau dzeropa madzimai mazhinji kana tongoti varume nemadzimai zvakare nekuti tikono zvinenge zva 50-50 nhau dzekumboenda kuchipatara idzi musuwo wechipatara unenge wakaomera hatina chatinoziva kuti chakavaomera ndechipi pakuuya nehama dzavo kana kuti kutorwa ropa nokuti munhu akangoti kuti angopedza kutaura yakanga iri Saturday chiti vanouya neSunday yacho havana kuuya ndakanga ndiri kumasowe sekuru vakandifanira vakati vanga asati vauya saka ndakazobvawo kumasowe manheru
hatina kumboona mani, hatina kumboona isu hatina kukwanisa kuvafonerawo because isusu tisipo nekuti iwo ndo vakafona vachitowanda kudi tikavaudza zvekuitawo vakangotizii tikati munhu anenge achiziva nyaya yake. Toda kudzokera panhau yeurwere, ndoda kunzwisisa kuti paurwere hwenyu ndinozamisana kuda muchiti ndinomboita nguva yekuti usiku uya ndinorota ndirere nemadzimai, ndotomuka urume hwaita sei wamboda kuratidza kuti ndakandichitara nemudzimai. Ndoda kunzwisisa kuti zvaikukanganisai zvakadii kana kuti zvanga zvakakuomerai sei panhau panguva yamaigara nemudzimai wenyu, pane zvezvaikanganisa here mwanano wenyu? Ipapo handiti hapana chaikanganisika nokuti mukadzi aisazviziva, saka handina kuona dambudziko. Asi dambudziko raivapo randakazonzwa nevamwe yavaiti ivo pakushanda kwamaita imi, munenge makuti kana maifunga kubata mari nokwanisa kuita $20 hamuchaibati, mungona kubata 5 kana 10 because mine matobirwa simba renyu kare, ndo matauriro avaiita. But pakugara nemudzimai hazvina zvazvaikanganisa, sokuti murume kazhinji ndounogona kunetsa mukadzi ndofunga panguva nakwanzwa kuda. Vakadzi dzimwe nguvawo ndezvekuti neapo neapo ukaonawo anetsa kureva kuti pamwe unenge wagarisawo usingadi, saka handina kuona dambudziko rakanyanya. Asi ndingati zvaigona kukanganisa because pane mamwe mazuva aigona kubvunza kuti tatoita kawani zvatokwana, saka ndoona sokuti zvinogona kunge zvaiafekta futi. Chii chachakuitika ipapo? Munhu aingotaura but aigona kutaura neapo apo nepapo, sokuti ndinonzwa munyama dzenyu yotoziva kuti semunhu anenge akushanyirwa nemaspiritual wives dzimwe nguva vazhinji vanobva vati bonde remaspiritual wives ndo ranga ramundinakira kubairwa mudzimai wangu, kana kuti panguva ndiendaurara nemudzimai wangu ndinge ndakunzwa kunge mudzimai wangu asachanyatsondiitira pane maspiritual wives. Saka aini pamudzimai ndanga ndichitongonzwa zviripo, ndanga singangokumusema iye anga asingandisemiwo pasina. Asi problem ndaiona ini kuratidza kuti pane zviri kuitika ndeyekuti kunetsana, taigara tiri vanhu kunetsana nguva zhinji, ndo zvandakanyanya kuona kuti pane zviri kuitika. Asi semunhu asina chaanoziva kuzvinzwisisa kwachona kunotinetsa, asi unenge uchingoona kuti kusei chigara munhu maingona kunetsana nenyaya isina nebasa rose. Ndinonzwisisa panhau yokunetsana. Makanga magara makadaro here before dambudziko iri, kana kuti zvakatozotanga dambudziko ravo kunetsana kwenyu vosozoti kunetsana kuriko mukati mekugarisana? Kunetsana kwakangotanga kubva tichingourana, tisingatisati tagara tese hapa pasina, asi kutanga kugara tese. Saka izvi zvakatoratidza zvoga kuti pane imwe nhauro iri kuseri yatisingaoni isusu. Takatarisa dambudziko matambudziko amusangana nawo, takatarisa hanzvadzi yenyu kana kuti sisi wenyu nazomuchiti makabarwa muri vaviri mumba menyu, pane matambudziko avari kusangana nawo zvichida akafanana neenyu kana kuti akasiyana, asi ese ari matambudziko amunotoona kuti izvi zvinogona kunge zviri kutoda uchivanhu tifambe pamwe chete. Vakambonditsanangurira masvondo apfuura iyaya vachiti musoro wangu. Ndikati kwakumunonamata vari kuti chii, vakati hapana angopiwa muteuro chete. Saka ndakaona kuti inhaurwa ichokwadi kuti pane chivanhu chiripo, otherwise pamwe zvinenge zvaakuda kunobata kuya kuti vanhu vazive kuti chii chiri kuitika. Saka iwo pandakataura nemurume wavo vangoti tangoenda kumasuo, vangoti inopera tangopiwa muteuro. Vakataura nhauro yemusoro iyoyo, neniwo musoro iwo ndo wakanyanya kunditambudza kubva nhauro ichitanga musoro kunyanya. For these and more stories,
Tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.